Order. Zvese zvandichatauura ndezvechokwadi. Ndikanyekwa ndichabatwa Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro imambo Senator Mutasi. Ini ndinonzi Timothy Timborwa. Nyaya yangu yakamira yakadai. Handisi kuda kunyanya kutangira kumashure. Kuda kutangira patakafamba nana baba. Mushure mekunga zvinhu zvanetsa mumba mandaigara nemudzimai wandakaroora. Ndakafonera vana baba vangu ari apa yanoitwa Gift Mawacha. Ndichimuudza kuti sekuru ndinoda kuuya ikoko. Chikonzero chandakabatira baba ava ndechekuti mumusha mavo handina kunga ndakapiwa tete. Ndo chekutanga. Mumusha mavo wandaifanirwa kubata anga ari muzvadzi anoitwa iye Moses Mawacha. Wakanga wasingataudzani nenyaya dzawainadzo mumusha mavo. Saka ndakafonera baba mazuva acho ivo vaidzidzisa kuChimanimani muvillage. Ndikawafonera ndikapira bhazi ndikaenda kuChimanimani. Asi ndava muChimanimani kuti ndivaone vakati Mukwasha enda kumba ndo kuna sekuru waunokwanisa kutaura navo. Nyaya yako hatingakwanisi kutaura kuno. Saka ndakaenda kumusha kwavo kuri kwaRusitu. Ndasvikapo kumusha kwavo sekuru wandandanzi ndione anonzi Amos Mawacha akanga asipo. Ndakamumirira sekuru akazouya late. Auya late ini ndandarara. Makuseni ndakazofuma kumuka ndichiti sekuru ari kuti titaure nyaya ndandafambira. Ndikanzi sekuru watobuda watoenda kubasa. Ndakadzoka ndikaudza mudzimai ndikaudzawo samukuru wangu wari apo kuti ndo mafambiro andaita. Ndadzoka mudzimai akazoenda nokuti ndadati nyaya iyi handichaikwanisi. Mudzimai akazoenda ikoko akanotaura nana baba wake maererano nezvakazviri kunetsa zvataifamba tichibata. Zvadaro takazopiwa zuva rekuenda kuChimanimani nanasekuru. Saka takaenda takati inini nasamukuru wangu natete inova hanzvadzi yangu yakagara. Tasvika kunana sekuru vakanga varipo tikafamba ivo nemudzimai wangu. Sekuru ava sekuru unonzi Amos nemuzukuru wavo anoitwa Masabie. Takafamba kubva mudunhu reChimanimani kuenda kuChipinge. Tasvika pamashops patakasvika iri panonzi paKopa. Wakangobvunza kuti tiri kutsvagawo pane munhu anobatsira. Ivo vakapaona zvikanzi ngatiende apo ndo pataona munhu unobatsira. Pasaidi nasekuru ini ndobva ndaiswa pasaidi natete. Mudzimai wangu kusaidhu muzukuru wavo wobva aiswa nechepamberi. Mukoma wavo munin'ina wavo wobva aiswa nechepamberi. Baba wangu ari apo wobva aiswa kwekupedzisira. N'anga ikati ndo magarire enyu munopokana nazvo here kuti ndo zvandakugarisai padzinza renyu. Hapana wakapokana nazvo. N'anga yakabva yanongedzera wanga ari angu mudzimai uri apo kuti mwana uyu ari kurwara ngaadzike agare pasi. Mwana uyu wangari wangu mudzimai wakadzika akagara pasi pabonde. Vanasekuru vakatsanangurirwa. Iye akabvunzwa kuti mwana uyu ari kurwara. Zvaari kurwara mwana uyu ndo chekutanga chandaona. Mwana uyu une kufamba kwaari kuita kusina kumira zvakanaka naamai wake ndo chechipiri. Mwana uyu une kakuita kekuda kutorawo rume wake ndo chechitatu. N'anga yakabva yati ndakuuya panyaya yekurwara kwemwana uyu. Wana baba imimi pakurwara kwemwana uyu munozviziva zviri pamwana uyu. Marwarire ari kuita mwana uyu munoaziva. Wana baba wese wakaramba wakapokana nazvo. Akabvunza wanga aripo wechikuru ndofunga zvine zvava kuma79-80 muzukuru wavo wemushama wanoitwa Masabeya kuti baba imimi nekukura kwamaita hamuzvizivi here zviri mumusha uyu zviri kurwadza mwana uyu. Wakaramba warambisisa kudaro.
murume uya akabva abudirwa n'anga iya inonzi chinyeketere anonzi public doctor abudirwa mudzimai wacho akamhanya akauya akati wadenha sekuru ndiani sekuru havangusviki manga muno mune mhosva huru handina doro sekuru wakabva akumbira mudzimai wacho kuti handina kubika doro ndipeiwo mari yekuti ndimhanye kunotenga doro pakamhanywa pakatengwa 6 pack yemasupa ikauya ikaiswa muhari ikaiswa njera chinyeketo uya akabudirwa kudaro akamwa 6 pack yese yakupedza aipedza pakatengwa futi rimwe doro robva rakuturwa futi muya ratengwa doro riya rikakuturwa muya akazongomwa mukombe umwe obva ati inini ndauya pano nechikonzero chekuti muri kundishora mwana uyu uri kuita basa reun'anga ivi wakanga ari mupurisa uye achinamata ndikamusiyisa zvese kuti aite basa rangu ndakatomurwarisa asi inini mamushora ndabva kure zvino zvandabva kure ndauya kuti ndibatsire murume uyu nemudzimai wake nekuti watambura kwenguva refu nyaya yavo hapana umwe ungakwanisa kuibatsira imimi wana baba chibudai muno wedare rese ndisare ndibatsire vana ava vari 2 pachena for sure vanasamukuru nanasekuru wabuda kudaro vanasamukuru nanasekuru hanzvadzi yangu yakabva yanzi iwewe uri murume kune uyu sara saka takasara ari pakati pekuda kuti atibatsire vamwe sekuru vanoteedzera vanoinzwa Emas Mawacha akabva adzoka mumba ndofunga after about 4-5 minutes akati ndauya nyaya iyi ndinoidini ndinoiziva ataura kuti nyaya iyi ndinoiziva n'anga iya yakabudirwa daro yakati hapana chandinokwanisa kutaura newe dzoka wotore dare rese ranga ripo pakutanga ripinde mumba utaure mashoko ako for sure wanga waripo wese wakatorwa wakapinda mumba akataura kuti nyaya iyi ndinoidini ndinoiziva zvadaro ataura kuti nyaya iyi ndinoiziva akati saka muri kuda kuti zviitwe sei nyaya yengozi inyaya yengozi yakanga yakaiswa pana vanga ari mudzimai wake zvadaro nyaya yakuchechewo kama kuti akanga ari mudzimai wangu kuti watakazosiyana takasiyana saka iyo zvinoya kudaro kudi iko zvinonzi chandiunza kudare ndechekuti takasiyana hapane about 3 months chandiunza kudare mukufamba mezvinhu izvi tazobva avo wagadzirisa zvinhu zvavo pane maivhenzi akaitika taenda kumba kwavo avo wakasvika kuta kuti mukwasha panhau dzakadai dzinonetsa hatichadi kukuona futi kuno uchiuya nenhau dzakadai because kuri kuti batisa tsvina saka pakazoitika maivhenzi amwe akaitika musingakwanisi kuchataura nenguva sezvo muri kubvunza kuti ndisvike papoindi yandiunza kuno zvadaro mudzimai wangu pakafa mai vake vakazoenda kumusha kwavo mushure mekunge tazofambawo kuenda kumaprofita kwaprofeti Magaya tikabatsirwa akaita zvakanaka kukanzi usazobate futi mishonga akaenda kumba kwavo aenda kumba kwavo 1 year ago wakasvika wakafamba vanasekuru ava vairipa ngozi dzavo dzawairipa dzemusha mavo afamba wakauya nezvinhu mishonga yanga yakasangana nesauti kumba auya nemishonga yakasangana nesauti haana kukwanisa kunditaurira kuti ndo zvinhu zvandauya nazvo zvinhu izvi ndakazozviona mushure mekunga zvaakunetsa mwanakomana ari yako uyo nokuti ndine vana 3 uyu wakanga akuona mhute achidonha musikana wakanga ane futi dambudziko riya achiona mhute achidonha kuzozvifambira ndokunzwa kuti pane zvinhu zviri mumba mako zvakadai zvinhu zviya zvandakafambira ndakabva ndazviona oshuwa zviri mumba kuzobvunzana nemukadzi uyu pakaita dambudziko rekundirwisa andirwisa tikaenda kumapurisa nyaya ikapera ini ndikati handichakwanisi kugara newe nezviitiko zviripo nekuti kuda kuti tifambire nyaya idzi iwo wakanobata zvemishonga yawakanzi usabate yamishonga yakukonzeresa kuwana wangu saka ndakazoenda nemukadzi uyu ndikamusiya kumba kwavo vana baba wacho wakabvuma shuwa kuti zvinhu izvozvo izvo mukwasha zvakabva mumaoko edu
awo iwa ndo zvawakataura. Nhorondo imwe yandiudza kuno kuda kusunungura vana ava, nekuti baba ava vari apa wakataura kuti vana ivava vari mumaoko edu, vana vedu, nekuti iwewe mukwasha usati wapedza kuroora. Isisu pane zvinoitika vana ava vana vedu, kana pane chichaitika mangwana, ini ndichiti vana vane urwere. Ndiyo nhau yandiunza pano kuti ava vana sekuru vatsanangure zvakazara, because pese pataifamba vana vakanga vasipo, hawana chokwadi. Pane zvinozoitika zvinozonetsa mangwana, vana vanofanirwa kuziva kuti isisu tiri vekwana sekuru. Kana ivo vari kuda wovapa baba vavo vanovapa wengozi, vana voziva, kwete kuti vana vazondinetse inini. Saka vana vari pano, vana sekuru vari pano, vana sekuru vanochikwanisa kutaura, kutsanangurira vana kuti inini mangwana ndisazonetswe, nekuziva kuti chimiro chevana tichibva pano chichakamira sei. But still my question ndeyekuti kana usungisa mukadzi osungana naye pane nyaya yangu munhu wandiri kusungisa mambo ndiri vana sekuru, asi pakusungisa vana sekuru ipapapo mudzimai unofanirwa kunge aripo sewitness, semunhu wandaigara naye, uye semunhu pane zvese zvakaitika wakanga aripo achiziva chokwadi. iwe usungisa vana sekuru, iwe chokwadi wanacho? Chokwadi ndinacho, uye vana sekuru wacho vane chokwadi nekuti ndakafamba navo. Sei kuti chokwadi? Takafamba navo wakabvuma kuti mwana wavo abatsirwe, nekuti waizviziva. Handifungi kuti munhu unobvuma kuti munhu abatsirwe usingazivi kuti ndizvo chaizvo chaizvo. Sekuru sungai kundoti damdam ishu here kuti hadzadzi nedambudziko. Mirai pamusoro yenyu indozi mawater gift chimanimani. Timburwa anoroora 2003 marani wedu akauya ne$20 ndofunga by then achiti ndiri kufambira pano, haana kuzomboonekwa titi mwana ana Timburwa $20. Zvadaro baba vangu varipo, mai vanga varipo, ndine vakwasha 11, uyu mukwasha namba 9. Zvadaro vakagara, isu taigara musha na baba na mai. Hapana dambudziko retakaona pane mukunda wedu kusvika mukwasha pane paakauya vari kutaura ndakati kuchimanimani, ini ndakadzisa pachimanimani for 15 years, anombosvikapo. Chaakaita wakati hanzvadzi yenyu iri kuhura, hanzvadzi yenyu iri kuhura. Sekuru akaisa pamastatus kuti ndiri kuda kotsvaira imba dzisi dzekwamawacha, I'm going to use an assassin to kill vanhu vese vekwamawacha. Ikaita viral that video achitaura kuti I'm going to kill the entire family yekwamawacha because kune ma-prostitutes. Then vanhu vati daro ndo paakazouya, I think 2016 achiuya kumaraira, ini ndindori pachimanimani, achiti mukadzi wokuhura, saka toda kuti tifambe naye timbozwa kuti chii chinoti ahure. Tikati no mukwasha zvizi kushata, isusu sevarume hatidiwa kuti madzimai takaroora tidini ahure. Kwedu isu kuti ndau zvinotodini zvinokonzera kuti munhu arutse ropa musha kwedu isu kumandau. Tikati zvakanaka totsvagani zvikazika tiende tese neava vari apa. Taenda tese kun'anga yaataura iyoyo, vakapinde mumba zvikaziva musikana ndizvo here kuti unohura, akati andokona chibuda yese. Zvikati kachangadzawo isu, zvikazi iyo unobuda mumba here mune murume, akati home. Ndo zvikati kachamadza, tikati n'anga tibatsire kuti asazodii futi asaita saizvozvo, nekuti isusu tokatitsveruka. Hapana ngozi yandinoziva yatakadirira mwana, kana kuti baba vangu inini vakafa 2005. Dai pashanga dambudziko waiziva kuna baba paakati paakabara mwana wavo, I think wakabara 2003.
ndo paifanira kuona chinhu chichinetsa mumba kuti mukadzi une mweya vaisangana pabonde mukadzi uyu une chinhu waya kuna abereki vachipo kuti aiwa mwana uyu une chinhu chiri kudai asi wakauya nenyaya yeupfambi zvadaro isusu madzisekuru hapana nyaya yengozi yatinoziva nekuti tirongotoshandisa kuuya kuno kwamambo Mutasa kuzi tasungirwa nyaya yengozi ini ndiripo haina kusukama kumeso kwangu vazukuru vari mumusha havana kuuya kutaura navo vana vanozi vanodonha kana kuti vane ngozi handivazivi inini mwana waakauya naye ane 6 months first born yake nanhasi handivazivi nhasi woti sekuru mune ngozi yabvepi mushure mezvo akazouya 2025 uno akati mwana wenyu waramba ane chihure saka ndiri kuda kuti ndiuye nezvinhu zvake kumusha kwenyu ndikati Nkwasha wadii wasiya zvinhu izvozvo kwaMutare unouya kumusha kwaari kuti iye musikana ndiyo hangu kugara nekuti ane kabasa kaanoita kwaMutare zvikazisu pachiwanhu pedu tinotakura everything tosiya petakaonera munhu ndikazvibvumira akauya nerori rakazara zvinhu agara pasi tomubvunzana naye ndikati naye Nkwasha wafambirei zvikazi ndauya kutura mwana nekuti anohura ndikati aiwa wakamubata kangani zvikazi ndakamubata kakawanda asi ndaizwa dzitsinyoro ndikamutora tikaenda kuNew Start Center kuti toteswa HIV zvese wakataura ndikati aiwa Nkwasha wakaita zvakanaka ikaona mukadzi akuda mumba kuti pana chikomba chacho panoita ngozi munotemana pakafa vanhu saka iye watiitira zvakanaka masiyana muri vaperi mwana wedu iwe wazizwa nyaya yacho chipuwa gupuro akabudisa dhola akapa mukadzi tikati wasizwa ere kuti hauchadiwiyo tikamubvunza kuti ko vana uchazodii ndikazi vana ndinochengeta ndikati asi kuchibhoyi kwedu isusu kuchindau vana vanoziva vako fuli mwapedza mari yamai nezvese nekuti wakazoya kuroora 2019 ndo pakazoya kuroora agara anofunga 16 years or so ndo pakazoya kuroora nemari yatakanyora pasi. It's unfortunate kuti ndandofambira nyaya yengozi kudai zvese zvainga zviripo zvekuti ndafamba nemabhuku maizoona uko wacho ndo maziri andiri kuita ndatoshandisika kuti ndodaidzwa kudare mambo wedu sabhuku wedu unozikira isu haazivi nyaya iyi tinotongowa nemasabhuku kuti anhu ekwamawacha mune ngozi iri kuya nemukwasha wenyu uyu wotitakura handiti toenda mambo ngorima ariko aizi nyaya ndongava ndikuziuya kwashe pamambo Mutasa nyaya yengozi tatenda kana iri ngozi yechifambi handichazivi saka takatambira mwana wedu kuti ihure chisiya akabva asiya saka ndikuza anoona maiwari yangu tasuya maiwari kuti kana wakasiya kamunhu chimwe chowakuda kuti ndozvotikuda kuti ngozi yacho yakumba kwedu hure ndatora wazvirinani kana wada mukadzi wako tanga wadzoka sunanatizvaro wotora mukadzi uya kumba then muchigadzisa ndogadzisa because right now my worry ndeyekuti alright akagadziswa ngozi yake uri kuti is it a condition yekuti kana wagadziriswa ngozi then you come back but wanaka Antoni mabhebi, wane mabhebi. Vane mabhebi vana vese. Saka identity yawo iri compromised babe. Vana vese vane mabhebi, hatina chatakataura nezvazvo vana, takati vana chengeta. Zvauramba chinenedzera nyaya yechihure Nkwasha chances ari kudhauta vana varo angata uri ada kutishandisa sedare kuti kuti ndezvegozi haisi ngozi kana usiri kushuwa shamwari kauta tokubatsira enda kudna zataura masitoda sei mambo wana handina dhauti zviri kuita sekuru wangu ava vari kutaura zvekunyepa zvese zvakaitika patakasvika kumba maaudio ndinawo zvawaitaura nezvawaibvuma zvemishonga yakauya nekwawakaenda kuri padzimwe ngozi ndinazvo zvekuroora mabhuku ndinawo
Wamwe vavo waifanirwa kuuya navo wekudzinza ravo vari kunetsana nengozi havana kutowadaidza. Varipo munokwanisa kuvafonera, nhamba dzavo ndinadzo. Muzukuru wavo Masapeya unotaura chokwadi kuti wanasekuru gadzirisai zvinhu zvenyu, mai angu uyu agare zvakanaka, nhamba dzake ndinadzo. Munokwanisa kumufonera muchinzwa chokwadi. Zvimwe zvese zvavari kuda kutaura ndezvekuhwanda nyaya. Mai ava vakanzi ndevengozi. Ngozi munoziva mambo pachiwanhu chedu, vana wawabara nemudzimai wengozi. Ngozi inenge ichiti vana vangu. Ndo zvaakunetsa pane vana ava. Chachiwanhu haisiri identity yekuti vari kuda DNA test. Because I don't doubt identity yevana pa-DNA. Identity yevana iri kuda kubuda is spiritual. But is also my problem is also but dambudziko rangu pariri ndiri kuti uri kusungisa mukadzi uyu mudare sani wako. Ndiri kusungisa mukadzi uye ndiri kusungisa baba kuti vana ava vasasaite problem yekuti vanozonongedza imi mune remangwana vachiti baba gadzirisai problem iri problem mambo. Mutatu kudzinga kwawakaita mukadzi wakadzinga neproblem yake nengozi yake. Because kuenda kwakaita mukadzi anausiya ngozi mumba kwako iye achienda ega ndizvo wakaenda nemhepo dzake. Saka iwe uchikutorambotora nemhepo dzake chii? Mambo kuenda kwakaita mukadzi uyu nemhepo dzake zvakureva kuti kana akaenda nemhepo dzake identity yevana wavanofanirwa kucheneswa, nekuti tasvikapo baba ava vakataura kwekupedzisira. Ndinayo audio kuti vana ivavo pane chinonetsa. Ivo vari kutoziva kuti pane zviri kunetsa pavana already. Zviri zvinhu zvawakaunza musha mangu mishonga kuti kana pane chinonetsa vana ivavo ndevekwedu. Muromo ivavo nemashoko yayayo mambo ndofunga mukanyatsa kuanalaiza munoona kuti hapana kumira zvakanaka. Inini chandinoda kuzwa vangu sekuti imi muri kuti here vangu kana paine ngozi handiti muri kuda here kupiwa anzani mubatsiri wekuti akwanise kutaurira kuti pana mai apane ngozi yaenda kuwana kana kuti vana vamuri navo havasiri wenyu ndevengozi. Izvo zvakanaka chakami ndoti ndeni chaicho chakanaka totaura ndozvatikuda zotaura aiwa iwe ita straight to the point kuti kuda justify kuti vana ava watiri wangu here kana ndevengozi. Because pachiwanhu zvechuwa unoberekera ngozi. Saka that is the issue. Then iye yakuti watonatezvaro mubuda panze apo mutaurira zvatopera. Because issue iripo ndekuti inini ndiri kushaya kuti uchinayo here Lucas yekumira mudare muno muchisungisa mukadzi. Someone tell us what is it like? Nechikonzero chekuti mushango wamakatora pamukadzi yavati local study hamusina nekuti kana muchava chimusungisa nezita rekuti mudzimai inenge isisipo chiri pamberi pedare pane zvino pamwe chingangova chikumbiro maringe nevana venyu sezvamukutaura ende zvangu vachitaura kuti just go straight to the point. The point being ini ndava kuno kuti dare rinenzanisei kuti ndidzorere vana vangu, dare ngarindibatsire kuti ndidzorere vana vangu kana kuti ndiestablishe kuti pane problem here maringe nengozi nevana vangu. Ndozvasaingura manduku. I'm doubting kuti hausina local standard. Hausisina yekuti usungise uyu uchimira pamberi pedare uchiti mukadzi wangu iwe wakamupa chii kukuru uri musungisa sani. ndosaka ndanga ndichiti anga ari mukadzi wako asi ipapo pamukamusungisa pauri kuti anga ari mukadzi wangu handisi meaning kuti haasisiri saka ndosakachibvunza kuti saka kana asiri mukadzi wako uri kumusungisa iwewe sani because isu chinyaitira ruchira isu tati kubatsire zvauri kuda iwe
kuti iwewe uda kuita sei, uda kutsaya kuti uone kuti wanawa status yewana yakamira sei, kuti ndewako here kana kuti ndewengozi. Ndo pali nyaya kwepa unoda kutoona kuti mwana ndewako here kana kuti ndewengozi. Asi chekutanga before you do that, chekutanga is to establish kuti chiro chinonzi ngozi chacho pamukadzi wacho iyo chimboripo here. Wose kana pasina, then there is no need yekuti muende mberi muchika kutsaka. Asi kana mukadzi akaita sekuti akadzikirwa nyaya yechihure, and you are also justified kuti uendese wana kuma DNA to prove kuti ndewani ndewako. Haizvo paternity yevana hatina doubt nayo. Ipapapo handingadi kunyepa unless iye aino zvaanonga ataura. Ndoda chauine doubt nacho. Paternity hauna. Saka chauine doubt nacho chii? Toda kuestablisha mambo sezvamataura kana kuti zviripo kuti vana ava ndevengozi here. Chokwadi mukadzi uyu wakanga ari wengozi here. Nokuti patakambofamba kumashure zvakabatwa, asi unfortunately vana sekuru vari kuramba. Asi kana paine mubatsiri mambo, vanhu vanogona kutibatsira, zvese zvinofanirwa kuti zvizike kuti vana vazive chokwadi, vasazonetseke mukurarama kwavo. Ane vana izvi ndiyani? Vana ndine 2 vanga vari kurwara vacho. Umwe 1 mukomana anogara namai. Saka urutoti vana vari kutorwara. Mwana wairwara. Apa hatisati tazvifambira kuona kuti pari zvino izvi zvakamira sei. Vana 2 vari kurwara. Saka wana ndoda kutsvaga here kuti chikurwarisa wana chii? Ichokwadi mama. Saka just stay to the point, not to travel. Wana wangu vari kurwara. Saka ndondiziva kuti wana kuti kuwarwarisa chii? Zvatopera. Mambo pamusoro ndingati pakurwara kwevana dambudziko rasimudza futi nyaya yengozi. Idambudziko rekuti vana baba vakaenda koripa imwe ngozi yavo. Waenda kondoripa imwe ngozi yavo, wakaunza mishonga yawakanga wabva nayo kun'anga dzavo kuunza kune vana vangu kuti vageze nayo. Saka ipapo handizivi kuti ndicho here chiwanda chekuti imimi kana mabva koripa ngozi dzenyu munouya nemishonga kumumba memukwasha asingazivi. Wana tezana ndiye wakauya nemushonga iyoyo kana kuti mukadzi wakanga apiwa nana baba. Baba wakazvibvuma, odhiyo yacho ndinayo, wachizvibvuma kuti ndakapa. Simonyana maisimukai ishuwaire zvirutaura murume iyi kuti makauya nemishonga kumba muchipa vana kuti vageza. Vana havana kugeza. Vana havana kugeza nekuti vanga vasiripo wese. Mumwe anogara kumusha, wairi ndo wandaigara navo. Asi wanga usiri mushonga, yanga iri sauti yemagodo. Sauti yei? Munyu. Yekuda urapei? Uyo nini patakaenda kobatsirwa zvinhu zvekumusha kwedu. Ndo patakapiwa sauti yekuti munogeza munamato. Yekugeza pane zvirongwa zvanga zviri mumusha medu. Zvekumusha kwenyu? Noti kwamukwambo? Zvino kwamukwambo makazosvika nesauti yacho sei? Sauti yakanga yapihwa maitero nekuti vana vanozogeza. Vana namai. Mageza murumba kwenyu. Mamurumba kwenyu here? Mwana ndiri ngoyo kwamukwambo. Zvino makazoenda nesauti yeyu kogezera vana una mukwambo asi kuziva chii? Vana havana kugezesa. Sauti havana kunamata, havana kushandisa. Alright. Kana vakagezera kumba kwenyu, vana vacho ngewa? Inini ndini ndakageza. Vana havana kugeza. Vana havana kugeza? Sauti ndiri kuti ndakauya nayo, ndakapihwa semunamato wekugeza.
Wakwenda naye kumba kwa. Sekuti inini ndiri mudzimai wake. Mama chiri pese. Makaenda naye kumba. Muchiri pese. Wakamtaurira Murume ndakamutaurira. Aiti. Wakati ndiri zvakanaka. Iwe, ndikutaura yuko. Mambo, inini kuzoziva kuti sauti yakauya mumba. Ndokunga ndakutanga kufamba. Ndichifambira chikonzero chekuti mwana uyu wakanga akuona mhuti achidona. Aona mhuti achidona mwana mudiki ari kugara nagogo kumusha. Wakaita futi izvozvo pachikoro. Akazviita futi ndikafambirawo musha wangu kuti chii chadai. Zikanzi mumba mako mune zvinhu zvirimo zvakauya nemudzimai wako. Ndikataurira samukuru wangu ndazotsvaga zvinhu zviya ndikazviona. Mapikicha acho ndinawo. Pandakada kubvunza mudzimai kuti zvinhu izvi zvakafamba sei. Ende ndipo pari kutaurwa nyaya dzengozi. Wouya zvene zvinhu izvi. Ndo pakabva pamuka hondo. Zvinhu zvandakazviona zvakauya asi haana kunditaura. Kutaurwa zvesauti chete. Zvimwe zvinhu zvakutaura zvinyi. Ndiri kutaura mambo kuti pandakafambira wana ndo pakabuda nhau yesauti yekuti pakauya sauti iyi nemishonga iyi yanga iri maplastic mapfundo matatu ndo zvasimudza urwere huri pavana zvichikonzerwa nekuti pakabva zvinhu izvi zvakabva pakaripiswa imwe ngozi. Saka ngozi yakanga iri pane mudzimai wako yakusimukawo iine hasha kuti ndinodawo kuripwa ende ichiklema kuti vana vangu ava vana vangu. Saka right zvowataura kuti zvawakasangana nazvo zvamakavedana. Saka chironga ina nati zvaro mubude panzvaro munzwa kuti nyaya yakaita semichenesa. Ya, waibudisa zvakanaka mai. Yajekerwa ndizvo. Pamusoro handizivi isusu semhuri hatinombonzwa nyaya dzakadai kuti vazukuru vari kurwara. Ndatiti nevakwasha 11. Kana munhu aita dambudziko unaye kunana ndezvani. Vana vari kurwara vana ndezvani. Ngatifambire pamwe chete. Ndozvatinoziva isu. Zvozosvika kumatare taura kuti shwa chii chiri kunetsa vazukuru. Handiti saka tikangotanga nekuzi vazukuru vari kurwara. Imi michibudai pai panze mochigara pasi mochitaura zvamawirirana nemukwasha because munokwaswa ngamuti imi aiwa ngatinoitire zvinhu zvedu kanyi kana kuti whatever imi mochitaura kuti maita sei ngatiso chatiri kuda chekuti vana vari kurwara vana ngawaite zvakanaka ende vana kuti vaite zvakanaka nzira yamuchashandisa ndeipi ndiyo yatoda kuti murangana iti muri panze ipapapo mochitaura pamusoro imamo inini ndinozi mudzimu waona tongai ndini samudzi ndini musamukuru wemuzukuru uyu ndisakaende koro mudzimu waona tongai mudzimu waona pari kutaurika apa pakafaniwe kekutanga zveshuwa ndanga ndiripo nemuzukuru uyu uriapo pari kutaurike pekuzwi zvataura zvese muzukuru hapana chindinombopaura chega chendingade kutowedzera paitaurwe maringe nekuti mumusha hamuna kumire zvakanaka mwana sekuru pakataurwe nyaya yekuzi hamuna kaumba ere karimo kaisimbongapo handisi kuchakawane zvakanaka. Ana sekuru akambotsenga akazowirirana ari 2 kuti sishwa ndichazivi kuti ngepapi paitaure kuti naiyape pakati ere akawirirana ari 2 asi kungoti dzimwe dzenguva zviro zvisine kuti zvairekodwa ipapo kana kuti zvaidini asi zvirozvo zvakataurika zvabve mukuti kaumba kaisimbongapo handisi kuchakaona iwe achitowirana kuti paisimbobikirwe doro kaumba ndo zvinoita ndiwedzere. Sorry mama. Ndingafunga kuti pakuenda neava tichitaurirana hapana chinobuda nekuti vanhu vane kunyepa kwakawanda. Isisu mambo zvaifanirwa kuperera pano kuti tipei munhu anotibatsira. Izwa saka mambo wataura wazi kudai panze. Budai panze. Ndai panze. Ya. Baudotipedzera munhu.